Zvawapinda mumba mwana wanzvadzi. Uri kuziva here zvinoitwa mumba? Jaya guru richadaira hongu tete nahongu sekuru. Ndiri kuziva. Hana zvimwe zvaanogona kukudaira nekuti ane mufaro wekuti ndini here ndachata kana kuti ndini here ndatizirwa. Saka unoda kuti akupindure kuti chii? Anodaira kuti hongu. Izvo hapana chiri kuzikana. Hapana chiri kuzikana. Vana tete ngatiitei basa kuvakomana ava vanazukuru vedava vachangopinda mudzimba. Hapana zvavari kuziva. Hapana zviri kuzikana. Vakadzi vari kutsiwa nenzara. Nzara yebonde ndo yandinoga ndichitaura panapa. Nzara yebonde havasi kuguta. Wadaira kuti unoziva kuti bonde rinoitwa sei. Handiti wamwe imomomoka utongori zvako Mr. Missionary. Ndo zvawakadaira kakuna tete vachida kuti vakutsanangurira ukati I know. Ndoziva. Wapinda mumba. Style yako yaunoziva iwewe 1 missionary kana kuti 2 missionary nedog style. Ndo zvoga zvaunoziva izvozvo. Okay, missionary yacho uri kugona here kuiita kuti uchigutsa mai? Dololo. Dog style yacho uri kugona here kuiita uchigutsa mai? Dololo. Chatinoti uri kugona kuiita uchigutsa mai ndechekuti paya pamuri kuwanikwa muri kuita paya uri kuasvisa here mai panguva yekuti vazokwanisa kurasa yavo mbeu kwatinoti kutunda. Uri kuasvitsawo here ipapo mai? Uri kuvaita nemazvo here zvisiri kuvarwadza, zvisiri kuavhiringidza brain kuti uza pane pamwe so pekuti unenge uchita bonde ugotanga kuzvibvunza kuti nai baba vakakwana here kana kuti chii chiri kuitika? Unotanga kuvhiringika musoro kusatoziva kuti nai Mwari tiri kuiteiko? Handiwaona. Uri kuzvigona here izvozvo dhololo? Aisi mhosva yako, hauna akakudza. Tombokupa futi mhosva kuti wakangodaira kuti unozviziva, so wanga wazviona kupiko? Wanga wazviudzwa nani pawanga uchidaira kuti unozviziva? Ndisiri kutaura iwe jaya oga. Varimo varume vazhinji mukati umu. Vatone ma5 years vachigara nevakadzi vavo. Vati havatozivi chinhu chinonzi kutundisa mukadzi. Havatochizivi. Mukadzi haatozivi chinhu chinonzi kutundawo kwacho kuita sei. Anotoita kufungidzira kuti kasi zvandaita apa ndokutunda. Of which munhu ukange wanzi watunda hazvivanzike. That feeling haivanzike. Zvinotozikana kutoti aiwa zvaita. Neaction yaunoita ipapo. Zvinotozikana hazvivanzike. Asi vakadzi vazhinji vanotoita kufungidzira kuti kasika kunakirira kandanzwa apa ndokutunda kwacho. Baba havasi kuziva zvavari kuitamba. Hapana akatombovaudzawo. Ndosaka zvichizombonzika. Vakadzi isusu tiri kumberi kwenyu varume. Tinoziva zvakawandisa kudarika imimi varume. Nditenderei ndichitaura ndichidaro. Panhau dzebondeka titori kuseri kwekumberi kwekumashure kwenyu. Kwekupedzisira kuya kwekutanga nekwekupedzisira tisu takatochimaster chigemu chacho. Why? Vanatete iko zvino zvawandisa. Vanatete dzebonde, vanatete skara, vanatete aniko. Ndiri pamba zvangu ndoswera nchitedza vanatete ivavo ndichiona kuti okay, kwanzi apa pandodai, kwanzi apa pandodai. Iwe pandichakupa uchauya kubva kubasa kuti paticha